Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Man, welcome back again to Zim Reality ITV. My name is djsparks Zimbabwe. Ndiripo panapa pandinoita mudhiginyira wekungwa fangwa sinenge vichipisa. I was no pisa ndimbononoke ndinoya nazvo ndobva ndakurakidzai. Nhasi ndava imwe team, so iyi team iyi boys Zimbabwe wambi murambi, trust me. Ina ndiyo zvinhu zvakadhakwa panapa. Nemwe team ikuru wamakomedi inonzi Team Paghetto Films. Nemwe mfesiso asiri bo. Ndiri big fan na Matsanga anonzi Matsanga. Saka ndetikuti masinsino ndakukwakidze panapa mobva matuona. Mazo comment after the sum. Ndinofanira kuti vanhu vakomende nekuisawo like. Comment ndoidire chini? Comment ndoidira kuti ndionewo mafungireni, ndozivawo mafungireni kuti mukuzviona sei izvo zvandikuuya nazvo panapa. Then like inongondipawo manyungu dai amaya zvandikuuya nazvo ihuchi. Saka komendai mobva maisawo like nochinge mazvifarira. Ndine first video ndatanga ndakurakidzai revakomana ndatara kuti vanonzi Team Paghetto vanotora makomenti. Ekutanga racho ndeirero. You know what? Limpinga inini patandina Bugatti. Tarisa jiskinji no yera party. Ingoma minanti. Bandona nichifamba nchitamba. Shiganzu huyu anosaina. Bandona kumashure bakati. Shiganza no famba shiwaina. Right, I think mazviona kuti vakomana vane chipo, vakomana vanorova. Saka zvatada tumiite manje izvezvi zvinhu zvokuti kana uchingochifarira comedy uchigara uchiseka uchinakidzwa aya maya ndongo yacho kuita seyekuraisa, ndongo yacho yekuenda kunofollowa nekusubscribe mapages evakomana ava vanonzi Team Paghetto. Team Paghetto aiwa ini ndoisimbisa boys, ndakatosubscribe and ndoga ndichitoona Matsanga every day, vanoona malatest every day. Saka gara wasubscribe uona kumakomedzi ako, gara uchiseka zvako uchinjoya, usasurukirwe iwe uine panduru. Iti tine vanhu vane chipo chakadaiwa muZimbabwe. Ndozvanganda zvamuzora nhasi zvangada kuvakidzai kuti ama let's support Team Paghetto Films. Vari kuuya nezvavainazvo, vane uchi hwavainahwo hwavanoita sevanogara vachibudisa zuva rega rega. Saka iwo gara vaita se vanochekawo bva wasubscribe hawo kuitira kuti tisapotane filming industry yedu yemuZimbabwe muno iende kumberi, inotoda imimi yaiziya. Saka thank you for supporting Zim Reality ITV and thank you for subscribe Team Paghetto. Thank you.